mai. Mukati medu vana vemutuma makaita vamwe vane vachitsvaka zvavo. Vamwe vari kusungisa kumatarezi mhosva. Hazvitenderwi pamusoro paro mwacho vakasvika akati kana pari zvamunei makanganisa namunodini. Asi vamwe vakaenda kunofamba chechi kumakoti vachida kutirambidza kuenda kumatebha nekara titangana patakangobatirira pamutumwa. Kuri kuva tiri kutaura here? Ende ziyai kuti munhu anenge atumwa ndiye ane mendeti ende ndiye ane zvinhu zvacho. Ndiye ane kidzi kutiendesa kunyika itai ichipikirwa. Hakuna mwana womutumwa, hakuna bhishopi, hakuna chechi elder, hakuna ani ane kidzi kupinza ani kudenga. Anopinza ani kudenga ndiani? Murukudzi wana vai matendeuka. Yee murumane simba ndiye wakapuwa chechi ndi mwari. Saka nechishanu takuuya kuno takatanga hatifambi tisati tasvikako kuno vataura kuti takuenda kwakati. Takaendako ndikazonoona munyena wangu Tawanda ariko bhishopu Tawanda. Tikapinda tese kuna mutumwa ndine mwana wangu mufundisi Mwazha. Tikanoona mudzidzisi ndikavataura kuti mudzidzisi takumboenda kuchitando. Handa kuti maungwa nekuti mudzidzisi panguva yavo vaiziya kuti chitando. Kurozvinzwisa? Saka handina kuti maungwa. Zvikanzi zvakanaka. Saka mauya kudai muri kudedzwa nemutumwa Pauro Majoro kuda muti wechechi. Kurova tiri kutaurira here? Maboti vachiti vane varwara zvisinganei vari kutifonera kunonotora zvo ndokune mutumwa tichivateurira tichivabatsira. Asi hazvaendesi kudenga pa tinovaendesa kudenga kutodzoka muno muchechi mumba. Ndiyeyu Pauro Majoro kuda akadikwa ndimwari. Akapupurwa naprofiti Nemia panyika dzeAmenia. Akapupurwa naprofiti Garaji panyika dzeEngland. Ndiye murume ane simba, ndiye atiri kuteera tese. Saka tinoona takatizii setakapusa. Hatina kupusa kuti tinoteera mutumwa muridzi wezviro. Saka musaraswe nemunhu. Musaraswe nemunhu ziyai kuti anotiitisa kudenga ndiani? Ndiye akatideedza, ndiye mutumwa wechinomwe. Tinoimba naye. Amen. Ndiye akanzi naMwari kumbere kwendini ndikupetudzive nhaka yako. Nevasoite vevantu vako zvii zvakukusika kumigumo yenyika. Akazvipiwa. Amen. Taenda pamba paka akatitaura achiti mwemusi. Mwanangu. Nyika yese yamirira Pauro Mwazha waAfrica. Hazvinonzi vanhu vatatu kana vana. Nyika yese handiti vanhu vakawanda. Amen. Manje munhu. Nyika yese yamirira Pauro Mwazha waAfrica. Vanobvawo vaitosimudza maoko pakadaro vosimudza ruoko rwerudyi vouya pano. Vobvawo vosimudza ruoko vouya pano ndovatora ndoenda navo kudenga. Munozvaya vatoro vemutumwa. Takuenda kuDubai taenda kumudzidzisa vakati mwanangu kune vanoita zvakanaka Mwari anovaitirawo zvakadii? Right. Saka tobatisisa izvozvo musadzokere sure nokuti chechi iyi nhaka yedu. Isu vanakomana vakabva muchiuno chamizira mwanakomana wahamu nomutema adidi takadikwa ndimwari zvaana kurai vachini zvemandege zveizvezvezvekuti handi zveduba zvedu ndezvekurwa nasatani ari mumhepo uyu tichimirira kuenda kunyika ichipikirwa ndo zvatakapuwa ndimwari. Africa yedu, Africa yedu, haleluya. Ndatenda totoro kwekumbotora shoma shoma zvafana nekuungana kwakadai gore rezara. Tinotenda Mwari wemutumwa Pauro Mwazha waAfrica akakudeedzai. Rambai makachingirira, rambai muri varidzabhangeni. Vanorwa nesu vanorwa naPauro Mwazha waAfrica. Amen. Vanorwa nesu vanorwa naPauro Mwazha waAfrica. Amen. Kumatebha negari tichapinda. Amen. Kumatebha kwenda kwakorwa tinoenda. Amen. Ndeve mutumwa. Amen. Takataura dzidzo pachivhu ataiwo takaipamwe ndikati hatitsvaki. Matebha negarai nhaka yevana vedu nevana vevana vedu. Kusvikira chizvuku tinoteera nekuti pagwambo vatwa pakasvika Pauro Mwazha waAfrica pakudenga aine bhodhoro rewaini. Tichazobezi tiri penyika. Amen. Amen.